Aiwaka dicho chikwata gogoma vumbira grupo chirikurova musambo wenzio dzepasi chigare dziri nziyo dzembira dzatinonzwaka dzichiridzwa nevana vemuno muZimbabwe zviri zvipo zvavanopuwa namusika vano zvavanopuwa namwari varungu vakauya nemagitare asi isusu zvedu zviridzwa zvemunomo ideze nembira zvine zvakasanganiswa nehosho pamwechete nengoma pane dzimwe dzenguva ini ndonzovesa tafuma nei handiri mutorwe nawo pano paslime media ndinotenda zvikuru kwazvo nerutsigiro rwamunotipa kutaura kudai izvi ndizere nemufaro nekuti iye zvine izvi ukatarisa support yamunotipa aiwa iri kufadza zvekufadza zvezviya hamusati mambotipa Christmas yakadai imimi vese vanoteera slime media asi Christmas ino matipa Christmas yakanaka inofadza inove ndoyo yaive chishuwo chedu kubva patakatanga nepfenyuro ino yepamasai saika dande mutande paInternet nyaya ndikutaura nezvaya ndezvekuti tine inonzi people rich kuratidza kuti tasvikisa shoko rezvatinoita kana kuti mabasa atinoita kuvanhu vanosvika 30 million asi muZimbabwe tine 15 million zvikuratidza kuti aiwaka tiri kuonekwa pasi rose nevanhu vakasiyana siyana nevamwe vachidzokororawo zvekare izvozvo zvinotaridza kuti aiwa muri kutitsigira zvirambe zvakadaro tinokutendai nekuti haisi nyore nekuti yedu ipay per view TV station zvinorava kuti kana usina cent hauioni kana usina mabundles hauioni asi imi munoisa mabundles enyu nemari yenyu muchiziva kuti pane zvimwe zvinhu zvamunonoona paslime media izvozvozvo tinozvikudza zvikuru kwazvo nokuti mumwe munhu ungadai wanotenga hakuna mabanzi nedrink nemari yako asi munosarudza kuti musapote mabasa atinoita tiri kukumbirawo zvekare patiri kupinda mugore riri kuuya kana mune zvimwe zvirongwa zvamuda kuti tiite pano paslime media TV munotitaurira aiwa katokutsvagirai toita zvirongwa zvakafanana nezvimwe zvatanga tichiita gore rino asi toda kuti tiwedzere asi chinonyanya kubatsira ndechekuti imi mutiudze kuti ndezvipi zvamunoda kuti tiite paTV station yenyu nekuti iTV yevanhu kwete TV yedu isusu veslime media nekudaro aiwa ndanga ndichingotora mukana uno wekuti ndikutendei asi chandinoziva ndechekuti pa 30 million people rich ipapa kune vanhu vanopfuura 2 million vasati vasubscribe papage pedu ndirikurevei unongoklika pakanzi like kana kuti follow manumbers enyu ayo tinoada kutotona vasazoti vanonyepa kuti vanoteerwa nevanhu asi imi mukalike page yedu hamuzomborasikirwawo zvekare nezvatinenge tichiita panapa zvizhinji zvacho hatikunyorerei maposta hatikuudzei kuti tichaita ndo social media anenge makuwa unongopepuka tati pfe tatopa phone pakuwa kutona notification ichase ichisvika saka ndo advert hakuna advert inopfuura iyo unogona kudarikirwa neflyer asi advert inobva yakuratidza kuti nhasi ndezvipi notification inobva yakuratidza kuti ndezvipi zviri kuitika tadzoka zvekare kuStone Ridge tiri kwaGogomavhu Gogomavhu vazhinji vave kuvaziva zvino rakapera takaita nhaurirano panapa yakasvika kupfuura pandakapedzisira kuiona takatapfuura 24,000 in 24 hours isapoti futi yavari kufarira kuti zvamunoona vazukura vanosapota zvikura kuti zvatinoya panapa gogo vachidzidzisa zvakananga netsika nemagariro evanhu muri kuzvitenda uye muri kuzviteera nhasi tadzoka zvekara pana kuti tizokurukura navo zvakawanda zvavanoita Gogomavhu vanodzidzisa chinamwari kuti imba yemukati yababa naamai inakidze itapire iite shuga uite huchi chaiwo chaiwo vanozvitsananguravo vanodzidzisa panapa makasununguko kuti mukaenda papeji ravo Gogomavhu chigara paedziva mukasvika papeji ravo pane zvakawanda zvavanogara vachitaura ipapo kana mune zvamuda kuvhunza nemafone numbers avo nemaadresi zvese zviri zviripo asi haisiyo nyaya yataenganasa tauya kuti tizokurukura tsika nemagariro evanhu epasi chigare tinopembedza sei midzimu yekwedu uye inopembererwai nekuti yaita sei varipo Gogomavhu pamwe chete nechikwata nemadancers aripo tinenge tichitaura nawo nhasuno makambovaona vachipfichuka pfichuka pai pai zvichinakidza kubva pavakaisa madancers takabva taona musambo wavo uchikwira pamusoro nhasuno toda kuti tigotaura navo ivo madancers avo chavo chavo pache zvavo vachizvitaurira pache zvavo regai tichingamidze Gogomavhu muchirongwa gogo makadi ndofara zvavo makadi sekuru mukanyi nhasi ndikutanga nepangundo apa mutsika nemagariro enyika dzimu tiri kuona makapfeka zvakanaka naka zvine jira jena poitawo jira dema poita chuma musoro menyu zvekare mune ngundu yakapoteredzwa yakasoneredzwa nechuma chakanaka naka zvese izvi tichitangira pangundu apa zvinoitirwei ya tingati isu chivanhu chedu chichiuya mukati menyika yeZimbabwe
chaka uya kuburikidza nemepo dzatinoti isusu mepo dzemondoro yeZimbabwe makombwe eZimbabwe vanaisi vemvura veZimbabwe mashikiro eZimbabwe varwe hondo veZimbabwe nemashavi saka mepo idzi dziripo kurinda nekuchengetedza kuvhumbamira isu vanhu vanorarama saka mepo idzi dzikange dzasvika zvishongo zvacho ndo zvamuri kuona muchirichedzo wandinawo okay. Saka ma kune vanhu here vanenge vachitoti vanozvigadzira vachitengesa moenda ikoko munotengesa kuti munogadzira mega kune ma fashion designer kuti I design my own clothes imi kwenyu iko zvakamira zve isusu tinoti kazhinji kacho zvinoenderana nekuti zviroto zvako kuzviroto ndokunobva nawo zhinji kwazvo ehe ngati ndotangira pangu ndipapo ngundu inogadzirwa nemunhenga yemhou ehe inonzi mhou saka mhou iyoyo ndo inotorwa minhenga ndo inenge yakugadzira ngundu yagadzira ngundu yakuchurukirirwa chuma chitema nechichena zvabva kumudzimu unopotera pamunhu kuti ndo mafambira unenge uchida kufamba wakadaro chochiva chishongo zvino zvagadzirwa kudaro hazvigadzirwi neni nekuti ndine mupoteri zvinogadzirwa nevazukuru vazukuru varidzi vemudzimu iyoyo ndo vanogadzira saka kana vachinge vagadzira vakuzviturira kumudzimu wacho kuti zvinhu zvenyu zvipfeko zvenyu izvo ngundu yenyu iyo mafuku enyu ayo tsvimbo dzenyu idzo sezvazviri mudzimu yaunodzoka zvene nawo kana uchinge wafara tikutangira pafashion nhasi kutsvimbo idzo ya tsvimbo zvazvinoita sekuru ndezvekuti kana yakunzi mhepo zvakureva kuti mudzimu mudzimu zvinoreva munhu akafa akamuka kumhepo kumweya kuspiriti sekutaura kwavanoita pachirungu asi kana mweya uyu uchinge wamuka unonogara mukati mevapenyu wari kurarama vapenyuwo vanorarama vangazive sei kuti mweya uyu ndewechokwadi uye mweya uyu ndiye munhu wacho chai chai watakamborarama naye vangazive sei vanoziva nekubuda kunoita mudzimu iwoyo pamunhu mudzimu iwo uchinge wabuda saizvozvo vane kodzero vedzinza kuubvunza kuti iwo unonzani ndiwani iwe iwo uchitaura wakazvarani iwo uchitaura mai vako vaivani iwo uchitaura baba vako vaivani iwo uchitaura vana vako vainzi vanani iwo uchitaura kana vachiriko unofanira kutaura kuti vapenyu vazive kuti ndiye munhu wacho watiri kutaura naye zvechokwadi munhu iyeye achinge achitaura kudaro mudzimu uyu uchasvikazve pakuvhunzwa mafuko kuti kosaka zvamango uya imi hamuna kufuka kozvipfuko mafuko enyu tingazive sei kuti mungafuke api iwo mudzimu uyu unofanira kutaura ndinofuka fuku rakati ndinoda fuku rakati ndigoda fuku rakati kana ari matehwe ndoda matehwe akati ndoda matehwe akati kana iri ngundu achitaura seizvozvo dziri tsvimbo zvakare ndoda tsvimbo yemuti murwiti kana kuti mutunga gore kana kuti ndoda mutandangozi munhu anenge achitoudzwa kuti ndinoda nyaminyame here nemudzimu iwoyo ndounoreva saka vapenyu vakarinda mudzimu uyu varidzivawo ndo vanezenge vakuunganidza zvinhu izvi midziyo iyi kana yakwana vakuchisvitsa kumudzimu yakuti midziyo yenyu yamakareva iyi tazadzikisa mudzimu uya nekufara kwa unotouya wofukwa wafukwa kudaro waakubikirwa mupeta wabikirwa doro vanhu vaakuchitenda vachigamuchira mudzimu wadzika mukati medzinza ravo vaugamuchira mudzimu uyu waakufara nekuti unenge waakuchengetedza mhuri yayo sezvazviri hatichichadzoka tichitaura zvimwe zvokuchengetedza mhuri asi hatimbotaurai nezvechuma zvekare panyaya yechuma apa pakamira sei tiri kuona makachena mune zvuma asi ina handina ya ichokwadi sekuru kana takatarisa zvuma pane chuma chitsvuku chitema nechichena runonzi rubhande rubhande irworwo runofanira kugara pauri semunhu uchiri musvo usati wapfeka hembe dzako dzekupfeka dzepanyama rubhande irworwo ndo runofanira kutanga rwakirosa rubhande rubhande chuma chitsvuku chitema nechichena chuma chitema chitema nechichena runonzi rubhande rubhande irworwo
runofana kugara rwakatsamirana nenyama yemunhu anonzi mupoteri. Chiitirwei? Zvinoitirwa kuti ndinenge ndine matateguru angu. Vazvisiye kuti ndine homwe yavo. Zvakare ndofana kutogara navo nekuti ndivo vakauya pandiri nisandavaziva. Saka zvishongo zvavo zvavanenge vakandiudza kuti ndifambe nazvo ndofana kugara nazvo. Andifani kuvhunduka kana kutya kana kunyara. Andifani kunyara nekuti chivanhu chedu chinodadisa zvikuru uye chinoyevedza. Ndivo zvatiri, ndivo zvatakasikwa tiri naMwari. Ko kana riri gano? Ya iro rademo rekufamba naro zvinore kutemaka kuti kana tikasangana neshwa, tikasangana nemajuru, tikasangana netsuro, tikasangana nemhembwe unokwanisa kuti urove chiri musango. Zvakare mudonjo, mudonjo wekufamba nawo wemhepo. Saka uyo munongedzo wezvirevo zvemhepo kuvapoterwa. Vamwe vanofambawo vakapfeka vakaenda kune machechi akasiyana siyana. Vanopfeka yunifomu yavo. Tiri kuyo kune venyika dzimu tiri kuona kuti kunenge kune yunifomu yayo. Munhu angatadze here kufamba pavanhu pachena akapfeka zvinhu zvinoenderana nechitendero chaanotenda? Pachivanhu chedu chaicho chaicho ndikange ndazvipuwa kuzviroto kuti zvisakanutse zviri pauri kana zviri pandiri. Tinozvipuwa kuzviroto. Kana wazvipuwa kuzviroto unokwanisa kusonesa jira rako kuva hembe reguru rehanga kana kuti reuvhimi kana kuti jena sairori. Kana ridema rinenge ratodema rimumatare rinenge rakunzi idress kana kuti vamwe vanoati magauni pachirungu. Asi isu nechiti chinonzi chifuko kana kuti fuko revadzimu. Kureva kuti wapfeka kushonga kwemudzimu iri kupotera pauri. Saka kazhinji kacho kana kuri kupfeka handingazofambi ndakaita maitira andakaita mukati meguta kana mukati mematunhu. Zvinoyera, zvinomurisa, zvinoshoresa kana mhepo yacho isipo. Asi kana zvaera kumhondoro dzadzika zuva rakapisa nyika kudai zvakutonzi zvaera makaitei muri kuitei nemhondoro dzabudirei panze. Zvaera munosumudza makomo, munosumudza makudo. Ndopa munozoona makudo akungofamba nemudzimba dzevanhu achipinda mudzimba. Zvaera pano vanenge vaita zviyerwa zvisina kunaka kumhondoro dzenyika. Saka ipapa zvinenge zvakunetsa. Nhasi tiri kutaura zvakasiyana siyana. Ndikutaura nezvefashion yese yandiri kuona iri pana. Pane zvimwe zvakafana nebakatwa nedende rine fodya. Titsanangurire zvebakatwa kuti chimiro chairo pazvikwanisiro zvese zvamuinazvo panapa zvakamira sei? Ya. Here kucheka chingwa here? Mazano chako yachakachekwa kakuno. China ari maslice. Ndinodaira kuti pa album renamba rekutanga, album rangu rekutanga, pane rwiyo runonzi tinorwa hondo changamire. Ona torai mapfumo motora makano tiso tinorwa hondo. Ona tinorwa hondo changa mire torai matemo mutore makano. Ona tiso tinorwa hondo. Tinorwa hondo changa mire torai mapfumo mutore makano. Ona tiso tinorwa hondo. Urwuyo rwakanangana nevanhu vemhepo vapoterwe. Saka kana riri bakatwa rinotaridza kuti uri muvhimi. Bakatwa rinotaridza kuti huvhimi, huvhimi hwemahombarume mukati mesango. Saka mahombarume ese kana achivhima, bakatwa iri rinotoshandiswa sechinhu chinenge chichidzivirira pakufamba kwaunoita mukati mesango huri husiku kana masikati. Kazhinji kacho husiku kumhepo dzinopotera dzemahombarume panguva yekufamba husiku kana vaine ravanotsvaga mukati mesango. Saka kazhinji unosangana nemhuka dzimwe dzinokurwisa, unosangana nemhuka dzimwe dzaunokwanisa kubaya. Iwe ndionenge wakutoshandisa chibakatwa iroro. Kazhinji kacho kunogona kuya vanokurwisa, iwe unokwanisa kushandisa bakatwa iri. Pachivanhu chedu haribai munhu, pachivanhu chedu harishandiswe kurwisa munhu panyama, kwete ndezvekumhepo. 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 Saka kana zviri zvekumhepo changu kuri sumira chete. Hekani wano matateguru, iro ndoo gano renyu iro, uyo ndoo museve wenyu. Iro ndoo bvumo renyu iro, iro bvumo racho rirapo iro. Iro ndoo bvumo renyu iro, iri ndoo bakatwa renyu. Iyi ndoo munongedzo yetsvimbo dzenyu dzamaifamba nadzo chinyakare. Tiri kutaiwa, tiri musango.
takukumbira kuti mutungamire imi kumberi nezvombo zvenyu. Indiri womwe ndichitera kumashure kwenyu kuti handina chinhu, ndiri wenyama. Ndotokumbira kuvhumbamirwa neni. Rachiti homwe tiri kureva munhu anosvikirwa neshavira asekuru kana rambuya here? Anosvikirwa nemudzimu. Ndo homwe. Kureva kuti une uri homwe panosvikira matateguru, panosvikira mudzimu. Ko dende iro refodye. Ya, iri dende. Dere fodye rava ndene ndikangonyepa ka eh. Vatereri vakati akapusa. Ya, ichokwadi sekuru iri dende refodye. Iri dende refodye. Ikudhara zvaizikana vanhu vachingoti chinu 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 munogara mafuta anozozorwa vazukuru vana nevaroora kana vachinge vapinda mumusha zviya vaakuya kuzokugezesai vakakugezesai otora mafuta muchinu chainzi chinu dende rinogara mafuta anezenge achizora kana muroora ari mwenga mukati memusha asi isu tinoziva zvedu kuti rinoshanda zvakawanda nokuti kana radai rakangomira senhekwe. Ehe, asika na zvadai nekuonenge wa munongedzo kuti ndizive kuti aiwa zvechokwadi matateguru angu awe anenge achitaura kuti ndoda fodya ka inenge yakazara dende saizvozvi iwo ipakira mudende imomo. Umu zvinorevei kuti igare imomo aishapi aifumuki aizova fodya yaya inotsva nezuva asi inova fodya inogarwa umu ichiratidza kuti iri kuibva kuibva kwokubikana zvokuti unozoinzwa kuti fodya iyo kaiputa ndo inonorova tsinga zvokuti munhu anobva ati afodya iyi inonaka. Ehe, inonaka hairwadzi asi inenge ichitonaka. Matova zvokuti zvinofambidzana nenhekwe. Nhekwe chi? Nhekwe inhekwe inogara fodya kasha kana kuti nyere. Ndo inogara fodya. Saka kana iwo uchinge uri munhu wematarisa izvozvi kuti uise munhekwe kanhekwe kane kari kadiki kungoti panapa handinako kane kari kadiki saka wangangodurura ruviri tatu fodya yapera unoswera wakungoshaya kuzva kuti wochidii. Saka kana uchiziva kuti maputira aunoita iwe akakura sei uye rwendo rwacho rwaukufamba nekuputa rwakamira sei padiki padiki ndotoputa zvaakutoda kutoti ugare uine dende irori riine fodya kudaro. Saka nhekwe ndeke kuisa mupesi kauda kungoenda kutaona uchidzoka? Ainini handisati nhekwe ndakafamba naye ndichiri mwana mudiki izvozvi ndakufamba nedende rangu pese pandiendendura ndee ndinaro irori. Moripedza? Handinoputa kusvika pandagumirwa ipapo handina chandionyara kondonyarei zvangu hati ndo chivanhu chedu ndo Zimbabwe racho. Zimbabwe rino inini chandinoti sekuru fodya yemuchiona iri mumwe ndo musimboti ndo upenyu ndo musigiro ndo musigisi ndo murapi inorapa inosunungura inobvisa mamhepo inoita kuti iwe pache zvako utano hwako ugare hwakaringana zvakare iyo fodya iyoyi itori imomo kungoitora kuifuridzira kudai ndine randiri kukumbira ndakutosangana nevari kumhepo vachitondichingura zvakare inoera ndeye pasi chigare ndo saka iriko fodya ibute mukati meZimbabwe kakai transport yekuendesa mashoko. Ya, inina ndingaiti transport zvangu nekuti ndinoti ndokudya kwemhepo ndokudya kwevanhu vemhepo ndokudya kwavo kuti munhu azive kuti semunhu wemhepo andokurukura naye zvaakuputa fodya izvi mazwi kana kuti zvirevo achanga avhurika pfungwa achanga angwara kupfuura mangwarira anga akamboita kana asati aiputa ndokunge akadanwa nemhepo zvechokwadi. Tiri kutaura nyaya dzefashon apa iye zvinezvi tine jira reretso iri. Jira reretso iri rakamirirei pane munhu anosvikirwa nevadzimu? Iri retso iri sekuru kana muchiriona rakadai ichokwadi chaicho chaicho chekuti ndo panotangira chivanhu chedu isu mukati menyika yeZimbabwe nekuti kana tikatarisa patinoti patema apa ndo kana zvinzi mucheka weretso ndo mamirira wakaita uyu. Saka patema apa pane zenge ndo pemhondoro ndo mucheka wemhondoro uyu zvakureva kuti ndo mucheka mutema ndo wamuri kuona uyu wazvimirira uri wega. Kana zvikanzi patsvuku apa ndo jira dzvuku iri ramunoona riri kumacheto iro rakazvimirira rirega rakamirira varwi vehondo veZimbabwe vedzinza vemhuri vematare. Tikatarisa panapa pachena apa ndo panana Jenesa Masango. Jenesa Masango anenge azvimirira ega ndiye uyu wamuri kuona uyu ndo vana Jenesa Masango ana Jenesa Matondo. Saka anenge azvimirira ega ndo emashavi ndo panoti mushavi ipapapa. Ehe, saka tikatarisazve panapa pane ruvara rweguru rehanga iri ndo iro guru rehanga ramuri kuona riri kubudikira kumachetero ndo remachembere. Machembere ndo reguru rehanga.
Saka gurira anga riripo ipapa. Saka apapane vanhu vana. Saka tiri kuti mondoro. Munhu akazvimirira rega. Toti isusu gurira anga. Mushembere akazvimirira rega. Toenda zvepatsvuku. Vari wehondo vakazvimirira vari vega. Toenda pachena apa. Ndivana Jenesa Masango akazvimirira vari vega. Saka uyu munhu umwe chete akamira kudai richinzi jira reretso. Asi rinopatsanurwa kuchiita mupanda wevanhu vana. Vanenge varipo vakamirira mucheke weretso. Zvichira kuti azvara vanhu ava ndiyo mondoro iyi. Ndiyo ine zvese zvirehwa zvakumashure. Saka kana muri mumasango zviya takuti mumasango makuendwa. Mahombaruma anenge ashonga kushonga kwawo. Chemberedzi dzakupururudzira zvino kuti yekani waro mahombaruma akumbopinda musango. Kuitira kuti kana vanoibata vodzoka zvachipururudza vachiitambira ndiyo tsuro kana mhene. Ndosaka chinzi jira revavhimi. Ndosaka chinzi jira revavhimi. Isusu manje masango munomutaona hamuna. Ya, ndosaka pachikumbirirwa kuti yekani waro matateguru tarisai muchiona nhasi muka dzakapera nemasango kwakuzvimwari hukwati mochiti vuzarurira nzira. Asi hatidi kuzvima makaranga kana kuzvima mahombarume. Tiripo kuzvima hukwati nekuti muka dzataivhima kare dzakapera nemasango. Masango akapera kucha. Azvoti kana ndakuenda kubasa unochifanira kunge uchiendawo nejira rakadai sekuti zvikufambire zvakanaka here kumabasa ikoko. Ya mukatoona kudhara chaiko vakuru vakare vasati vavana vanhasi vaane kutarisa kuti sheti yangu izva ndakaipfeka yakadai ndikazoonekwa jira riretso pahuro apo nemusikana ndinorambwa. Vakuru vakudhara vaiti ruita rubhande kana kuti tai. Voisa mukati wozopfeka sheti yake opina zvake mabhatani ake pamusoro kuratidza kuti vavhimi waita akupinda musango. Ehe, otungamirwa akadaro. Tachichidzokerai kunyaya yamambotaura kare yekuti mudzimu unouya uchida kuzochengeta vana. Unondichengeta sei ndichingozvifambirawo zvangu ndega ndichidriva mota iwe unenge uri. Ya, ndo ndiri kufamba ndega, ndopane nyaya yangu, ndo ndiri kufamba ndega. Kana kuti kwandiri ndiri kumabasa ikoko, kana ndiri ndega, ndiri kugara ku South Africa, unondichengeta sei? Ndoda kuti tinzwi. Isusu ndiri kunatsobvunza ndichida romodzwa kuti nekuti tiri mabone free. Hatina kuwana mukana munhu akati akagara naye pasi, akana totidzidzisa kuti nhoronde yechivanhu yakamira yakadai. Saka mukuona kuti tauya nhasi kuti tizonoda kunzwisisa kuti nyaya zvinoitika munyika dzimu zvinofamba sei. Ya, chinoitika sekuru. Ndofunga inini semunhu hamupoterwi ndiri muimbi zvakare. Pane kambo kandinowanzofarira chaizvo pakundibvunza kwamuri kuita apa kandinowanzoimba zvangu pamusoro magwenyambira. Amai we muri yangu kana mai. Yui muri yangu kana mai. Yoe muri yangu kana mai. Amai we muri yangu kana mai. Yui muri yangu kaniyo. Amai muri yangu kana mai. Amai we muri yangu kana mai. Yoe muri yangu kana mai. Yoe muri yangu kana mai. Yui muri yangu kana mai. Yeah. Sekuru zvakaoma. Isu tiri vana veZimbabwe vepasi chigare. Nyika isati yarohwa nenyundo kubva kumapeto. Zvikanzi tisvikewo mukanya vepano moti yevo. Zvikada vana mukanya vakapera kufa wangu wazukuru. Asi zita raramba kurova iro. Chikonzero ndopanoti munhu ipapo. Tichiti ndopanoti munhu ndopanotangira ruvara rwedzinza. Ndopanotangira mhuka inonzi munhu. Zvichireva kuti mepo ndodzinorinda vanhu. Mepo ndodzinochengetedza vanhu. Vadzimu ndovanochengeta vanhu. Vadzimu ndovanochengeta vazukuru vavo. Vadzimu ndovanochengetedza kubva kuzvose zviwanikwa zvaungabata zvaungadini pano pasi. Hausi kuti iwe kuda kwakwaiwa. Kuda kwezviri pauri zviri kukutungamirira zvedzinza ndosaka vanhu vaine mutupo. Ya. Ndosaka muchiona kuti nyangwe dai munhu kanamata zvinenge izverudzi rwupi rwunoera. Kana kuva chiprofita kana kuva pasta kana kuva bishop hazvigoni kuti ubvise mutupo womunhu uchangousiya uripo. Unoreva zvakawanda nekuti ropa riri munenge riri mauri nderematateguru ndopanotidzinza. Munhu akasikwa nababa wake namai vake. Ini ndakasikwa nababa wangu namai vangu. Asi mweya wandiri kutaura nawo ndiwo wakabva kuna musika vanhu vakazofemera rubatsiridzo
kune zvakaitwa nemunhu. Saka zvichireva kuti ukama huri pandiri nematate gurangu huri kunosvika futi kuna musika vanhu sezvo mweya wamusika vanhu huri mandiri. Asi munyama yabva kudzinza. Saka kana munhu asingaite izvozvizvi zvekuti anosvikirwa kana kuti anochengetedzwa nemidzimu yake achingozvifambira akarasika zvakadi. Chinoitika sekuru ndechekuti munhu wese achirarama panyika ndinokurudzira kuti vana veZimbabwe vave vasingarasi hwema. Wema wedzinza, wema werudzi kwawakabva. Hatisakanganwe kwatakabva nokuti ndokwakaita kuti uve zvauri. Vakakuchengeta, vakakurera. Zamura mai kushava, kushava nekuyamwisa mukanya, kushava nekuyamwisa mhofu. Kuona vari zvavari izvo zvivachihwavaira kutadza kusimuka. Kurera, kuriritira. Midzimi iyoyo nanhasi iri kutoringidza muri pamuri papano vachingoti mwana wangu ndine vana vangu. Zvino havashandiye uka. Mepo dzasimudzwa zvino. Ukanzwa vakuti handicharangarirwa pwere dzangu dzakangoenda nematondo. Havachadzoka kuno kumushanda ngokurara mose wai nokumbira. Mepo dzasimudzwa ipapo mai vane vatoburitsa zamupachena vatorisa parwari. Rakutsva nezuva. Zvichireva kuti kwamuri kugara kwese ikoko zvinhu zvatooma. Chichi mukana muchiti mhepo dzasumudzwa chichi neitika kwandiri inini ndasumudzirwa mhepo ndakakanganwa vabereki vakandirera ndakangamwa zamura ndakayamwa amai havana kana pekugara pamwe ndomhosva dzandinadzo asi chichi neitika kwandiri because ndine upenyu hwangu kaini. Ya chinoitika ndechekuti kutaura chokwadi chakadya chakaoneka asi mutanda wakasiya mbare ndozvazvinoita izvozvo kuti marererwo aunenge wakaitwa namai vavo makare kare kwainosakurirwa mari chose kuri vanhu vainosakurira kumari chokusakurira nyama kusakurira nzungu kusakurira chibage kuti ukwanise kuraramisa mhuri yako uchiti vakurawo vagozondirerawo saka pachinzi chirere chigokurerawo mangwana zvino kana uchinge warerwa nemudzimu usiri wedzinza rako mutorwa kamai kana warerwa nemudzimu usiri wedzinza rako vakangoregerwa vakanyunyuta chete vakutokusimudzira mhepo. Ndekuti mhepo dzinosimuka pakuti wakayamwa mukaka zamuravo, wakayamwa zamura mai vako. Saka mai ava mutorwa, vane zenge vakutamwa ndaikurerera ichiko zvamamusira hama dzangu imi. Chandaka ndichikurerera ichii, mai yamwirei zamurangu kusvika rasvava kudai. Saka zvakaoma kuti muregerere chembere dzisimudze mhepo, vakadzisimudza, masango anoita matema, sango rinovirima, sango harinakidze kugara. Uye zvinobatwa nemaoko nepanogarwa, panobva parema. Hapana kazvavangambondiita inini ndiri ku UK, ndiri ku South Africa, ndiri ku Mozambique, ndine degree rangu ini. Vakandisurudzira iraiti yavo yekuti vandiendese kuchikoro amai vavo. But kwete zvekuti vazonditi ndoda kuti uzondichengeta kana waita. Saka ndine degree rangu chero vakasumudza mhepo ndingadzingwe basa ndine degree rangu kuBritain iko. Chinoitika sekuru ndechekuti vana veZimbabwe vachibuda mukati meZimbabwe vachienda kunze kwenyika. Chokwadi ngaatarise kumavambo kuti ndisati ndabuda chii chakaitika. Zvii zvakaitika ndisati ndabuda nevabereki ava. Zvavakaita zviya nanhasi vari kuzvirangarirewo vabereki vako. Iwe kana wakanganwa chinoita kuti munhu akanganwe kurasa hwema, hwema wedzinza. Kurasa hwema ikoko kuburikidza nenyika dzinogara vana dzakasiyana siyana. Mhepo dzavane zenge vanofema ikoko nemhepo dzemadzimambo ikoko kwavari dzinosiyana nemhepo dzeZimbabwe. Saka zvichinzi ukati shande shande dzoka kumusha kuzotora mhepo itsva. Ukwanise kufema mhepo itsva udzoke kuvanhu. Muri kuti ndikasavachengeta promotion ino kana kusabuda here kubasa. Zvazvinoita ndezvekuti unotanga kungoona iri munyama, kushorwa, kutukwa, kudzikisirwa. Kumabasa akwaunenge uchishanda. Kusaendeka kwezvinhu zvaunenge uchiita. Une uchishanda sedhongi asi chabuda hapana. Kushanda chaiko zvaunotogutsikana kuti ndiri kushanda chabuda hapana. Vamwe vari kufamba nedzimotokari iwe kana une chifamba netsoka. Uko ndiri kukundikana papi uchatanga kufunga. Regai ndimbodzokera kumushando ona mai vangu. Regai ndimbodzokera kumushando ona sekuru. Kana kusisina vanhu ivavo enda kumarinda ikoko ndini chipwere chenyu ndadzoka ndinozviziva kuti muchandiringidza muri kwamuri ikoko. Rangariro tingakundwe nevachena here. Vachena vanotora mari vachinoisa wani ikoko. Isusu vanhu vatema tinoitawo chivanhu chedu chinoita kuti tirangarirwe. Nevanhu vakatisika vakaita kuti ndive zvandiri. Mufunga kuti mindane business inini mukasumudza mhepo dzenyu imi amai zvingabate business rangu rakatanga kubhuruka iwo makastoma akazara muno muStone Ridge. Zvakabva kuvanhu vaviri vakasika ini zvinhu izvozvo. Chipo ichocho makomborerewo yakabva kuvanhu vaviri vanonzi baba namai vakasika iwe. Ivo baba namai vanenge vachitotiwo chipo chavo chekurarama nekuramba vachichengetwa saizvozvo chakabvawo kuna babawo namai vavo. Saka kana tichiita pachivanhu chedu tinoti baba vangu kana vachirisumira vakutorisumira vachisumira kuna baba vavo kuna vadhosekuru vangu ndichengeterewo vana vangu.
Ivo sekura wachisumirwa wo wachisumirwa nekusumirwa kusvika kuna matateguru edu kuti vazivisane pachivanhu chavo neukuru hwavo kuti vazive kuti kumhuri chii chiri kuitika mhuri yakagara sei. Kune vanokwanisa kuti vazobika doro vakutobika doro rekutenda kungochengeterwa mhuri chete kuti aiwa tiri kutenda nekuti mhuri yangu ichakakwana sekundipa kwamakaiita pano panyika iri kurarama. Kushanda vari kushanda ujiko ndiri kuchengetwa andashandoshora ndiri kutaiwa ngazvirambe zvakadaro vari kumhepo muchiramba muchingosumudzira muchikomborera zvibinga mpinyi zvimbwa mpengo zvimbwa usungata zvinofamba batai pere dzangu dzirambe chirarama saka unovhumbamirwa nedzinza rekwako auvhumbamirwi nedzinza resangu. Kana ndikasapembedza apana pati kutaura nyaya yezvekare yekuti unofanira kugara uchirangarira ukasapembedza midzimu iyoyo chii chinoitika uyo mabva kutsanangura izvinezvi kuti unofanira kudzinge uchiita se uchirangarira uchivapembedza kuti ndisvike pandasvika nhasi apa ndimi ndakayamwa zamurenyu uye ndimi makandichengeta kana mutupo wandinawo ndewenyu. Ya chinhu chechokwadi sekuno chemunhu wega wega achisikwa namai vake nababa vake anozvarwa akapfumbata chipo mumaoko hapana mwana mucheche anozvarwa akatambanudza zvanza unotozvarwa akapfumbata. Saka chipo chako chaonengwa berekwa uinacho chipo ichocho chinozotanga kuchioneka kana wakura zvakuchioneka mabasa azvo. Saka munhu nemunhu paari ipapo ane zvinomuchengeta midzimu mashavi zvakawanda zvinochengeta vanhu asi zviri zvechokwadi zvisiri zvezviumbwa kana zvekutenga kana zvekugadzira kana zvivezwa aiwa midzimu yechokwadi yakagara iriko kubva pasi chigare. Saka midzimu iyoyo ndo inotichengeta. Saka kana ukanzwa ane mudzimu kana ukanzwa uri kubudirwa neshavi kana kuti pane mashavi ari pari kukuchengeta shavi iroro rinosvika panguva yekuti raneta nekukuchengeta nekuti iri rungokuitira zvese asiwo kuti uzoritendawo hauna nguva hausi kuzviziva uri kuti mana ako ekufunga kwako kwenjere dzako kuenda kuchikoro kwawakaita izvo aiwa kwete kune vakatenda kuchikoro pfuura iwe asi basa havana havana chokuita varungoswera vachifamba vachiritaira vamwe vakutoita sevakazungwaira pfungwa nenyaya yekuti vane varemerwa nekufunga ndakaenda kuchikoro ndikapedza makore basa racho handina ndingoswera ndakagara vatoo marombe. Asi wakaenda uchikoro pawakagumira ipapo une basa rinotyisa tenda kwawakabva tenda zviri kukuchengeta tenda midzimu yako tenda mashava ako wapembedze kuti aiwa tinotenda tinotenda vana chigarama apa vana chigarama dziva tinotenda varwehondo tinotenda nezvamuri kutiitira midzimu we tatenda iwo vega vakaona kuti zveshuwa uri kutenda zviri kubva pamwoyo unosimudzirwa nemhepo kwete nemunhu vanozongosimudzirwa vaya mumabasa kusimudzwa nekuti mhanza yako inenge yapenyaka inenge yazarukaka mhanza yatinotaura nezvayo ndeyenyamatsatse yendoro chena ndo inovhurika iyoyo saka mhanza iyoyo ndo inenge ichitikana vakuru vachinge vaona pweredza ungana saizvozvi takuenda kuholiday vanhu vachange vachiungana vabereki vanoziva chivanhu chavo vasingakangani kutenda midzimu yavo vanotosanokurunga doro ravo mupeta vachitambira mhuri dzavo neumupeta tinotenda kanhai machembere tinotenda kanhai mhondoro tinotenda kanhai makombwe tiri kutenda nhai mashavi nezvamatiigira tinotenda neupenyu hwamuinawo vanangu ndiri kutenda ndoo mupeta wayo vachisumira kuvadzimu wavo kuti varamba vachichengeterwa pwere dzavo zvibinga mupinyi zvichitsvairirwa kure pakutenda panongodiwa here mupeta chete chimwe chinodiwa chii kuti vadzimu vacho vagofara. Ndezvipi zvine zvichiitika pane pachinwiwa mupeta iwoyo zvisingafaniri kunzi zvasiyiwa nekuti pane ndichikurangarira kumashuroko pane paizonzi makaita henyu bira rematendo asi hazvina kufamba zvakanaka munhu angazive sei minyu pachishona yekuti usasiyirire izvi nezvizvi nezvizvi kana uri kutenda mashave kana achinge akuitira zvakanaka. Ya chinoitika sekuru ndechekuti vanhu kana vachinge vachiita mpiro yavo yematendo zvinoda vakuru kumberi kazhinji kacho kutanga wambozvitsvagawo wega kuti unzwa kuti zvimbori pauri zvii chii chirumbo kuchengeta kudaro kuti chokwadi kubva January kusvika December kana kurwara kana chii uri kungofamba uri kungorarama vamwe vakatorwara vamwe vakatofa vamwe vakatovigwa zvechokwadi vamwe izvozvo vari kutorwara kutaura kwandiri kuti hakuna vatori muzvipatara mumwe ari kutotadza kuenda kubasa nekuda kwekurwara utano huri kuramba saka izvozvo izvo munhu ukaona wachengetwa kubva muna January kusvika muna December hapana zvibinga mbinyi zvine zviripo zvinopiringisha pakufamba nekurarama asi uri kukunda uchienda tinoti isu chitanga yemazvibvunzawo kune vanoshopera kune masvikiro kune mhondoro kune makombwe kuti yekani waro ndauyawo ini pwerenyu ndinotiwo ndimbobvunzira ndinzwa kuti makwara andiri kufamba nawo neupenyu hwandiri kuraramawo
mano angu erega na kutipane zimu ozirevo asi kana uchingu wafunzira kudaru unuzi kwa chokwadi munu unopvumiru kwa kufamba paviri pata atu uchinyasonzu kisita kuti zeshua ere na kutikana na uzirikurovana zeshua kana zikanza aiwa parukudi wa mpeta chita imatendo ache mpeta mochirega kuta matendo kuti doro rino tengwa musikadi kana watu masupa muya mochirega kuta matendo kuti radio inenge ya iskwa CD pakutoridzwa ipapo makasetsa haya akuridzwa mzimu ya akubuditswa ne radio hakuna zvinhu zvakadaro pachivanhu chedu tinoti chivanhu chedu isu kubata njera chanza chemunhu ichi ndo chinopfumba tanjera kana chapfumba tanjera chinjera ineswa mukombe vamwanesa mukombe vamwanesa muzvimbiya vamwanesa muhari vamwanesa mundiro kana zvadaro vodira mvura vakuchiziva kuti takupirira matateguru edu vamwe vanotopira nofu uchena zvichienderana nemarudzi edu kusiyana kwa vanoti vamwe masena saka kana vachipira kudaro takutoziva kuti pano pakutoitwa chikaranga pano chikaranga icho chaitwa ngachiitwe doro rinobikwa 7 days rematanda rinoibva rinomirirwa rinorindirwa vanhu vakatsanya vakaera kana tichiti kuera naurwa dzepabonde naurwa dzekutukana naurwa dzekumhurana zvakare kusvibisa machireva dzimu nechimbo dzavo kuitira kuti zvizenge zvakachena ndiwo zvinozobva pakuti zvinzi doro makabika zvenyu asaiwa hazvina kutambirwa chikonzero makabika makasviba musina kuera mamusina kuera papi doro rabikwa rematateguru iwa hosi kusiyana neharanga yako sikunesikati ibonde iwe zvezvakare pamwe hauna haranga sikunesikati unorora kubhawa uchingotsvaga makaranga ukumupeto wakaiswa mumba hazvigoni pakudiwa kuyera kuremekedza chivanhu chedu kuremekedza matateguru ivari kukuchengeta kuitira kuti tisazove mapenzi mangwana padoro nerabikwa iroro pandoburitswa hari yemapenzi pagoburitswazve hari yevafi vakafa mumusha vasingadhorwi makuva kuitira kuti vazive vasazotitsviringe pakufamba vachiti kweisusu vamusi kudhora makuva tisu takaita sei kweisusuwo mapenzi zvamakutirasira inga takapengera mumusha tisu taita sei tisingapuwa homupeta saka vanotopuwa saka hari dzine dziripo dzokwana kutaita idzo 9 dzinosumirwa vamwana vanozotaura kuti asekuru vari kutaura kuti hanzi hamino zvinoitika here kutaurawo kuvanhu zvimwe zvinhu teichizinzwa patini takagara pamabridge apa kuti asekuru havana kufara nokuti mombe yakabayiwa mumusi wematendo yanga isina kukora ya zvino hatizozivi hedu maonero avanenge vachizviita vari kumhepa asi chandinoziva ndechekuti panenge paitwa doro rematendo pane doro rinonzi remumba kureva kuti remumba iri rangoitwa vanhu vangozviitira pamhuri yavo havana kukoka dzinza rose havana kuda kuzivisa dzinza asi vangozviitira pachihwande vega zvavo kungoti tangokurunga zvedu masvusvo edu angori mahewe kuti ndigotandara zvangu nepwere dzangu asi kabisira vane vareverera kumidzimu kuti ndichengeterewo mhuri yangu saka izvozvo rinonzi remumba rinongourayiwo huku kana mbudzi zvaro airi rinenge raakudambira nengoma iri rine rushaurira nokuti paridzwa ngoma pese ngoma ine mudano saka mudano iwo unotodana nevari kure mapenzi nevakakwana vanotoungana saka zvaakuda kuzivisana paukama padzinza kana uchinge wazviitira musha kune avo vanoziva kuti mumusha mune makurwa anoruma vanotopoterawo upoteri hwakagara huriko kubva kare asi matateguru mudzimu ishiri payakumbirwa inomara inosvika vakuchiita izvozvo mudzimu iyoyo ndo inotoreva ega inini ndi handidye mbudzi ndinodya mombe mombe yacho ndoda mombe yakati mudzimu wacho unenge uchitozvipa nguva yekutonoshava wega uchishava kuchibvimira vazukuru kuti vakwanise kuwana udyo hunozadzikiswa pazvirevo zviri kudiwa nemudzimu upi iwoyo saka vamwe vanozoti nekuvakuita ruchiva kuti mudzimu ungatishavere mari yakawanda kudai tonotenga mombe inodhura kudaro tisina mari hazviiti isu takudya mari itotenga mbudzi ndo zvimwe zvinozoshorwa nemhepo yakuti zvafamba sei ndakushavirai ndakupai chindiitirai zvirevo zvangu sezvazviri imaakurwadziwa nekuzviita maakuomera maakutora pfuma yemuchidya ndo vazhinji vanozopedzisira vakupenga urwere kudzingwa kumabasa kurambwa kuvarume kana ngufuma wakarambwa nemukadzi zvausinganzwisi chikonzero munenge maviri misa naurwa dzematateguru enyu nemurongo wadzo wanenge waya wakadaro hamuri kukurukura ndikudzidza zvakawanda panapa pari zvine toda kumbokupai kutimbotora mafemo muchimbozorora tomboroverwa kambotoroverwa kambo kapi nhasi nana gwenyambira tichibva ipapo pana nagwenyambira toda kuzombotaura nevasikana vano vamunobata navo muchikwata chegogomavhumbira gurupu asi izvezvi toda kuti tinzwe kuti imi muri kuda kuti tiroverwe kambo kapi pamwe chete nevateereri ya ini ndoda kuti pa ndiimberwe runonzi vana vanhasi havasina matyira
Shimbo dziva kuru wakatora wakapisa ni kuchikora kucheka cheka machire iva dzimu achirasa. Teuzawa kuti ndezve machave urombe. Sekuru inini ndaka zvimirira zvangu ndichida kutsigisa kune avo vakarasa kana kupisa. Kana uchinge uri mupoterwi kana kuti uine zviyerwa zvakonzeresa mafuko amuri kuona andina waya. Andingati nhamo rugare nekuti ndo chivanhu chedu ndo masikirwa atakangoitwa isu vanhu vatema pachigare kubva Zimbabwe richivambwa ndo masikirwa acho zvakare kana ukanzi ukatya kusekwa kuti vanoputa fodya zviro kwazvoka iwe ndiwo uri kutozoremara ndiwo uri kutozopinda mutsaona ndiwo uri kutozopinda munhamo murwere kana mutonosvika pakupeterwa kufa chaiko nechikonzero chekuti unenge watya vanhu vamwari havasi vako ndeva mwari iwe weita zvawakasikwa namwari wakanangana nazvo zvinokuraramisa ndo zvaunoteedzera ukateedzera zvaningi unorasika rineisango tiri musango mwana umwe akabva kwaka apirirwa mapirira anosiyana asi kana uri kuzva kuti mapirirwa akaitwa ari kukufambira zvakanaka isa zvanza uise matendo utende kwazviri kubva nenzira dzauri kufamba nadzo mwari vanoramba vachingokuchengeta midzimu ichingokufumbamirai saka kune vakarasa machira kune vakapisa tsvimbo chokwadi vakacheka cheka machira iwayo vachipisa zvavo aiwa nhamo vanayo kune vari kutozvinzwa vakazviita vanobvumirana nekuti nhamo iripo zvechokwadi Ndimbo kubva mukano kuimba gogo. Vana vanhasa vana machira veduwe. Vana vazvino vana machira veduwe. Vana vanhasa vana machira veduwe. Vana vazvino vana machira veduwe. Vana vazvino vana machira veduwe. Vana vazvino vana machira veduwe. Vana vanhasa vana machira veduwe. Vana vazvino vana machira veduwe. Vana vanhasa vana machira veduwe. Otimbo dzevakuru ndokutora kutora tora. Otimbo dzevakuru ndokutora kutora tora. Machira evadzimu ndokutora kuteka teka. Machira evadzimu ndokutora kuteka teka. Ochira revadzimu ndokutora kuteka teka. Machira evadzimu ndokutora Otimbo dzevakuru ndokutora kutora tora. Otimbo dzevakuru ndokutora kutora tora. Machira evadzimu ndokutora kutisa tisa. Machira evadzimu ndokutora kutisa. Ochira revadzimu ndokutora Machira veduwe vana vazvino vana machira veduwe vana vanhasa vana machira veduwe vana vanhasa vana machira veduwe otimbo dzevakuru ndokutora kutora tora otimbo dzevakuru ndokutora kutora tora machira evadzimu ndokutora Machira eva dzimu ndokutora kuteka teka. Machira eva dzimu ndokutora kuteka. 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 Otimbo dzevakuru ndokutora kutora tora. Otimbo dzevakuru ndokutora kutora tora. Imi my
Tinotenda Rubimbo, Chikandamino, Voice, Satuan, Chitamba, Tukunakiro, Shiganzina, Mary Chigwende, Muri, De Zembira, Osho, Nemagavu, Andi, Kurazatarunakiro, Melissa Chikoko, Anzindauya, Tinotenda, Melissa Jonas, Tinotenda, Skurukwa, Rutone, Uripa, Zimbo, Life, Tichi, Kupai, Naurwa, Zineta Kuti, Tirambe, Tiri, Vana, Vemuno, Mo, Zimbabwe, Tichendo, Shakari Panama, Varutono, Varipa, Zim Eye, tinokuchingamidza zvikuru, nekutoona kwamuri kuita panapa, uyewo zvakare nekuuya kuzotandara pamachete nago kuvadzidzisa tsika nemagariro. Kana uchangoti bata indonzi Sylvester ndiri mwana wakachapfuma nei, ndinoera soko. Zvikanzi naClever Munema rutona ripa Zim Eye, Poshia Kings abva atumira message kune mumwe. Poshia Kings kana tapindawo zvekare Clever waita zvako ndapana apa. Zvikanziona Stuart Chipan anzi zvakapera kudhara izvi kwamuri mumwe arikushorawo mameseji atinoita kuti kuguva kuziva kuti vanga pindure sei vazukuru vavanenge vachito vakarasika vakafananawo zvekare naClever aiwa na Stuart Chipuri mumwe anonzi Elimo Machikasa vangonyora kuti gogomavhu vanhu vari kukuona igogo vari pamachannels akasiyana siyana regai tione zvekare kuti vari paSly Media panani naaniwo ipapa apa vazukuru vari kuona gogo vachinzwa nhaurwa iyoyi yatiri kutaura nezvayo nhasi yekuti seiko mashavi iwaya aya kana kuti midzimu ichifanira kunge ichipembedzwa tinofara zvikuru kwazvo kuti aiwa mese mauya maungana kuti muzonzwa kuti gogo vari kudzidzisa kuti chiwo nhasi rega tinondana nevari pa vari pa Sly Media Absalom Ahmad tinotenda zvikuru kwazvo nekuuya kuzoona Esther Memory Gumbo uri pa Sly Media handizvo chokwadi Esther Dixon aripo zvekare tinotenda zvikuru kwazvo mameseji acho akawanda asati kwanisa kunga chaverenga ese tangoti tizive kuti tiri kuona uye tiri kurecognize kuti zveshuwa muri kutsigira gogo mavhu nasu
tuno ndakuza kuti kutaura nezvenyaya yekupembedza midzimu yene kupembedza mashave pane pachipembedzwa panoridzwa ngoma nehosho ngoma ichidandaurwa nevanoirova vamwe vachitorova nemagokora vembira wa vachita kutonongora simbi idzo dzinonzi mbira zvichibvawo pagwarimba ndoda kuti tizvine zvichimbotaura nevamwe vanenge varipo kuti zvinakidze panenge pane madancers hazvina kuuya nokuti kwakauya Kofi Olomide akauya nevasikana achizotamba mutsika nemagariro emuno muZimbabwe zvakagara zvirimo asi kungoti pamwe pachona pakanga pasinawo zvivhitivhiti zvaisvika mumadandaro nemabira anenge achiitika iye zvinezvi asiwo tinotendawo kuti takatenderwawo mazuva ano kuti pote chikurukura tichiona zvinoitika mukati mazvo tichishandisa kamera kwete tizongotaura kuti kwaisipaka kwainakidza kwakadai unotoonawo zvekare tiine vhidhiyo yatine tatenderwawo kunzi aiwa pindai zvenyu muchitora kuti mugozoratidza vanhu vese vari pano pasi vachiona vari kunzvimbo dzakasiyana siyana iye zvinezvi tiroda kutaura nevasikana vanotamba muchikwata chegogoma mbira group tinzwewo kuti aiwa ivo zvakatangawo sei regai titange nevari pano parudyi pedyo neni panapa makadi zvenyu tete ripa hangu makadi henyu sekuru tasingazotika kunotwa zvemudzimu nechichi zvakangodaro kunyika dzimu kune mayellow bone aiwa anowanika ariko saka yellow bone andikutaura rinonzani indoitwa beauty muropa ya zvinoitsei beauty aiwa handiri raita hangu rikatidzwo izwi revari pana apapa avanonzi beauty muropa kwoimi indoitwa betsi muropa ndiri madhuwe zvamurana bm vega vega beti muropa beauty zvakamira seku muri vano munhu mumwe chete timapatya ipapapa na ndaona kufanana zvino ndanchichika kubvunza aiwa mapatya mapatya ndiani anonzi mukuru zviya zvinobva akatanga kubuda ndii mukuru saka ipapapa bamura apapa ndiani mukuru ndini mukuru makatanga kubuda imi ndozvamakaudzwa here vanhu ndakaudzwa kudaro kuti ndi ndakatanga kubuda saka ndozviti ndini mukuru muzopinda mune zvekuimba nekuimbira midzimu nekuimbira entertainment muchifadza vanhu muchitandadza vanhu zvakatanga sei chitangira pauri bete matangira zvakaita zvakatanga tichiri kuchikoro tiri kumagredi chaiko chaiko paiitwa zvematraditional dances muchikoro mamo ndakangotanga kuzvifarirawo zvakazonyanyondibata pane rimwewo gurupu raitambo munzvimbo yataigara kumufocus rari gurupu revanhu vechikuru vaitamba idzo dzingoma idzoti dzemitambo yakasiyana siyana saka takazombopinda muchikwata imomo tichizvifarira kuti tizvitambe saka kubva ipapo zvakangoramba zvangu zvatopinda mandiri kusvika ndizosvikopa kusvika pari zvino zvingori mandiri mukutamba kwataita chivanhu ikoko takambotanga tichimboshorwa nevanhu chinzi havanyare vasikana vechidiki vanotamba zvemashavi muchasvikirwa muchazodii but pekutanga katakambotanga tichizvinyarirwa so but kana ndakazongoona kuti zvinhu zviri mandiri izvizvi chero vanhu vakataura zvinengei chero vakataura zvinengei handibude muchivanhu ndicharamba ndirimo ende ndicharamba ndichidzitamba ngoma idzodzi svika nanhasi ndirongodzitamba pakudhaivhirwa apa kana kuti pakubudirwa munodhaivhirwa here munosvikirwa aiwa hazvisati zvaakuitika izvozvo asi shave renyu riri pakutamba shave riri pakutamba zvinokugumira mukutamba imomo ndofunga unozongoti nyatsoona kuti kumwe kutamba kwaakuitika pakabvakabva zvinenge hazvisisiri zvega izvi asi zvinongoramba muri mukutamba imomo hazvina kwazvinozomboenda pamakatanga kuita izvi muchiita zvematraditional vabereki vakambotichi tichiri kune mukuru aiwa vabereki vakazvifarira ndovaitotikurudzira kunyanya baba ndovainyonyotikurudzira kuti aiwa endai munoita izvozvi izvizvi nekuti vo vaizvifarirawo munhu angariwo muchivanhu saka aizvifarirawo saka pavakazonotaa kuzvitambawo izvizvi aiwa vakatikurudzira zvakanyanyisa kuti aiwa endaichi munoramba muchitamba muri ikoko kusvika vazoshayawo vakangotiita tichitamba svika nanhasi tirongotamba hatiregedzi tinotenda regai tiuye pedyo panapa pane mumwe mupatya mumwe mutwini unonzwa sei kana mumwe wako achinzi ndiye mukuru aiwa ndinoziva kuti paunoberekwa matwinzi panowanikwa mumwe mukuru panowanikwa mumwe mudiki saka ndinongozvigamuchira kuti ndiri mudiki iyezvi ndiri kuona makapfeka hembe dzakafanana asi mazambia akasiyana makakura muchipfeka hembe dzakafanana
takakura chipeka hembe dzakafanana asi zvinezvi nekukura nokuti patinofamba mudzira muvanhu vanenge vanobva vaongororesa steric vanongofamba vachingokunongedzerai vamwe vachitobvunza kuti muri matwins here saka nekukura zvimwe zvevanhu mabvunziro anoita vanhu zvimwe zvinonakidza zvimwe zvinodzimara zvako iritata saka unodzimara wamakungoti nhasi ngatimbopfekei hembe dzakasiyana asi kazhinji mwari ngari kwake mwari kwake tinowanzopfeka hembe dzakafanana mwari kwake mwari kwake tozochinja tasvika panzvimbo yaunoita iwo yatifambei takapfeka hembe dzakasiyana kuti vanhu vanhu havambokupesanisa here mazita vanopesanisa kunyange takura kudai vanopesanisa chero vana chaivo vachikura vana vedu vaiti vaka ari wangu akatarisa ava anobva achemera kuenda ikoko akagara kune ava vakatarisa idini ochemera kudzoka kwandiri akatarisa futi ochemera kudzoka kuna uyu unozodzimara wazongoti watora iwo mwana waona kuti mwana ari kunetsekana vati nyaya iri panapa nhasi ndeyekuti imi makapindawo seya akatiramba ichiyeuchidzana because vanhu vako vane confusion izvozvi kune kana neniwo mati munonzani ini ndoitwa beauty beauty hatirambe ichitaura nenyaya yemazita yekuti vati vanhu vazive kuti ndava kutaura nabeauty ezvi ndava kutaura ndinongotsigira pane mashoko ataurwa nabeti kuti zvinhu zvakauya matiri zvinhu gogo vambotaura kuti mumwe nomwe anobarwa aine chipo chake chaanenge ainacho saka isi toona kuti chipo ichi takabarwa tiinacho nokuti zvekutamba zviri matiri pakutamba kwatinoita tine mitambo yakasiyana siyana yatinotamba tinofunga kuti mitambo yese mizhinji inotambwa muno muzimbabwe hapana mitambo yatisingagoni tinoigona mitambo yese nokuti chipo chakauya chiri matiri zvinhu zvokuti ukaona chinhu hachikutorere nguva kuti uchibati saka chipo chako kana uinacho chiri mauri zvinhu zvakangoreruka zvekuridza hosho zvakatanga worini zvekuridza hosho zvakangotangiranawo pamwe chete nekutamba ipapo kutamba kuridza hosho kuridza ngoma zvese zvakangoya kamwe chete sechipo chiri mandiri unomboitawo apetite here uda kuridza mbira aiwa mbira apetite mbira nditori nayo asi ndinombobatawo dzimbo mbiri nhatu ndinomboitawo nemamusasa kana dhongi mombe mbudzi aiwa ndizvozvo tinomboitawo dhongi mombe mbudzi iyoyo vanhu vazhinji vangada kuziva kuti mungave vanhu here vakasunungukuya kuti vazotanga pamabirthday pamapati pamichato pachii mumapira tiudzei kwamunoenda imimi kana kuti kwamunoswera isusu takasununguka kutamba pese michato mabirthday mabira kana mumariro chaivo tinotamba zvese panoda kutandadzwa vanhu handizi inda asingatoziva asi matotaurawo zvimwe panenge pangori nechekuita pakaungana vanhu panenge pachida kungoita zvekutamba tikakokwa tinowanika tiripo imimi nana gogo mavhu matimane ndoziva kuti kune chinamwari chinodzidzisa vanhu panapa zveimba yemukati zvebonde ko kwavanoda kutambawo sesi vasingagoni vane mitezo yakaoma tingauya kuzodzidziswawo here vanoda kutamba vane mitezo yakaoma vane shungu vakauya pano pagogo mavhu tinogara tiri pano tinovadzidzisa vanosvika pakugona kutamba chishuwo chenyu imimi semadancers ndechekuti musvike papi muri muchikwata icho chigogo mavhu mbira kuru isusu chishuwo chedu isusu ka toda kuti tisvike kwazvinogumira kwacho ikoko kana kuri kunze kwenyika kana kuri kuno kupi ndokwatoda kuti tisvike isu semadancers hambuya mavhu toda kutosvika ikoko kwazvakarehwa kwacho ikoko kunonzi kunotyisa kwacho ikoko toda kusvika ikoko nekuti chipo nechido chacho tinazvo zvekusvika ikoko imimi kune anoshora zvekuti mambotaura zvekuti kune vamwe vaishora ndimadaro handizi ndine confusion kana kuti makafanana makazvibata makazvigamuchirawo sei izvozvo zvekushorwa izvozvo kuzvigamuchira kwatakaita sekutaura kwandamboita kuti kana zviri mauri chero vanhu vakataura zvipi kana vakataura zvipi zviri mauri unoramba zviri mauri chete zvinombotanga zvita sekuti vanhu vanoshora unomboita kakurunduka kuti regedze izvi nemashoro aro zviri kuitwa nevanhu but chipo kana chiri mauri hauregedze zvinoramba zvichingokuita kuti urambe uchizviiti imimi semadancers vanove ndo vanenge vari kumberi vachitifadza ndezvekuti kudii aini nhangu ndinongokurudzira kune vechidiki
kuti dzimeni dzenguva aka munhu unenge akagara akagarira chipo chako usingaziye kwekuchishandisira tinokurudzira kune vechidiki kuti hapana chakashoreka kutamba chivanhu chivanhu tikaziya kwachakabva chivanhu kusvika kwachave zvine zvika dai vechidiki vari kukura mabvara kune vezvikoro vatedzera chivanhu vagowanikwa vachitamba kutamba kwakuna kushoreka kakawanda pane kumwe kutamba kwekuti kunokukwidza pane rimwe level sezvatave zvine zvi level redu rapamusoro nenyaya yekutamba iyi saka ndinokurudzira nguvo nechidiki kuti musashore zvekutamba izvi hapana chakaipa kutamba especially kunyaya dzechivanhu chivanhu chakakosha ngatitedze chivanhu chedu ndosakatanga saka tirambe tichitedza chivanhu chedu musatishore tinochida chivanhu chedu ende ticharamba tichitedzera ende ticharamba tichitamba tichitsigira bhendi.